vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma, pandakaroorwa ipapo I think kuti ndainge ndiine 14 years, handiziviwo gore racho iro randakazvarwa, saka ndinokufungidzira kuti ndainge ndiine 14 years. Saka ndinoda kukuudzai nyaya iyo yakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakujoiniswa huroi navamwene vangu, uye zvekare ndichizopiwa zvikwambo izvo zvandakapiwa zvainge zvichikwana izvo kuita 7. Nawo zvikwambo izvi zvava 21. Zvekare mushure mekunge vamwene vangu vazoshayika vakabva vazosiya vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotemerera umwe mwana wavo vatete vangu huroi. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ipapo pacho pandinofungidzira kuti ndainge ndichiri kuma 14 years ndo pandakabva ndazotanga kudanana neuyo akazova murume wangu. Saka iye ainge achigara kudhorobha but aipota achidzoka kumusha. Zvino akazoti nerimwe gore adzoka kumusha ndokubva azondinyengerera, akabva azondivaraidza kuti tinge tichizofamba tichishandisa zvinzira zvemusango kuzosvika achizondikwevera kuseri kwechimwe chikwenzi. Akati andikwevera kuseri kwechikwenzi kuya ndokubva andibata, ndikabva ndatoona kutoti pano munhu uyu zvaainge andikanganisa handaizomutendedza kuti ange achizonditi chidzokera kumba kwenyu. Ndikabva ndaramba, takanetsana paya, iye achiti ainge asingadi kuti ange achienda neni kumba kwavo, but paakazoona kuti kunze kwainge kwatosviba ndokubva azongoti alright handei, ndokubva ndazoenda naye kumba kwavo ndokutotizira kwandakazoita ikoko. Zvino ndakati ndatizira mukoma ndo pandakabva ndaona kuti vamwene vangu ivo vaiita sekunge munhu anondifarira zvekare vachiita sekunge vasingandifariri, but nekufamba kwenguva manje ndo pandakabva ndazoona kuti vamwene vangu ivo vainge vari muroi, because inini ndichibva kwedu ndainge ndichipinda 7th day. Saka ndava kugara pamba pevabereki vemurume wangu, vakabva vazondimanikidza kuti ndinge ndichipinda Roma, because vainge vachitya kuti kwedu ku7th day uku kwainge kuina vamwe baba avo vainge vari elder, saka ava vainge vaine chipo chekuona. Saka vakabva vati sezvo iwewe ndakujoinisa izvi zvehuroi, kana ukaramba uchienda kuchechi vanozokubata kuti uri muroi. Saka vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuchechi kwavo ikoko kuRoman Catholic, ndokubva ndatendeuka, vachiti ikoko kwainge kwakazara vanhu vainge vazere nehope, hakuna kana munhu ainge achivaprofita, zvekare hakuna aizombondiprofita. Saka zvinhu zvangu ndaikwanisa kutozvichengeta, vachiti kunyange muchechi ndaikwanisa kutozvichengeta zvinhu zvangu zvikasambobatwa. Saka vamwene vangu ava ndakatanga ndichinzwa vachindidana. Zvino vaiti kana vakandidana ndaibva ndazodanidzira zita raJesu. Saka pandakaona kuti kunyange ndikadanidzira zita raJesu zvinengei hakuna ainge achiuya kuzondinunura, ndikabva ndaona kuti ivava vamwene vangu vainge vaine simba kutodarika simba raJesu. Ndozvavakabva vazotaura ipapo, because pane umwe musi apo pandakazovadavira, ndakati ndavadavira ndo pandakabva ndazobuda panze. Pandakabuda panze ndakabva ndaona kuti ndainge ndatokombwa nezvipuka zvinotyisa zvakasiyana siyana, mapere, mazizi nei zvose izvo zvainge zvichida kundiuraya. Zvino ivo vamwene vangu vakabva vati ndaisafanira kuti ndinge ndichibatwa nemweya wekutya, nekuti zvipuka zvose izvo zvandainge ndakatarisana nazvo ndo zvainge zvichitochengeta musha. Sezvo inini ndainge ndichiri muroora mutsva pamusha apa, zvainge zvauya kuzondikwazisa. Saka vakabva vati vainge vachida kuti inini ndinge ndichizova shamwari yavo kweupenyu hwavo hwose. Ndikabva ndazobvuma paya kuti ndinge ndichizoita shamwari yavo. So mushure mekunge ndabvuma kuti ndinge ndichizoita shamwari yavo ndokubva tazonosangana kudare. Saka kuno kuvillage kwedu pane rimwe zimuti, saka zimuti iri riri padhuze nepamharadzano dzenzira. Ipapo ndo patinopota tichitorera vanhu zvipo zvavo, zvekare nekutora mweya yevanhu, zvekuti munhu anokwanisa kutomborarama kwemakore
asitomborina mweya wake, anenge achingofamba so asina mweya wake waakapiwa naMwari. Saka mweya wake iwoyo ndo watinenge tichishandisa pakunoita mabasa edu, nekuti tine dzimwe nzvimbo dzekuti hatikwanise kupinda tiri toga. Saka tinobva tatora mweya yeavo vasina zvipomerwa zvingawanikwa pavari, then tinobva tazoshandisa mweya yavo kuti tinge tichipinda munzvimbo imomo umo matisingakwanise kupinda. So mukomanashi ndakazoti ndaendeswa padare paya ndo pandakabva ndazobvunzwa kuti ndainge ndichida here kuti ndinge ndichizoita muroyi, ndokubva ndabvuma. Saka pandakabvuma kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoita muroyi, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti mwana uyo wandainge ndakatakura dumbu mangu, mwana iyeye ndainge ndisingazokwanise kuti ndinge ndichimubata mumaoko angu, nekuti mwana iyeye aifanira kuti ange achizodyiwa. Saka mwana uyu akabva azotorwa. Mushure mekunge azotorwa mwana uyu ndo pavakabva vazomukuya mwana uyu, vakamukuyira muduri, then vakazoti paya mwana uyu pavakamukuya akangosara riri ropa roga roga. Ndo patakabva tazonzi taifanira kuti tinge tichimunwa, ndokubva tazonwa ropa rake mwana wangu uyu. So ndo kuita miscarriage kwandakaita ipapo ndikabva ndazonzi navamwene vangu vainge vandisunungura zvino kuti ndinge ndichizoita pamuviri. So mukoma ndakabva ndazotendedzwa kuti ndinge ndichizoita vana vangu 7. Mushure mekunge ndaita vana vangu 7 ndakabva ndazopiwa zvikwambo izvo zvainge zvichienderana nevana vangu. Ndakabva ndapiwa zvikwambo zvangu 7, chimwe nechimwe chikwambo chainge chichitevererana nemwana wangu. So pavana vangu ava pane umwe musikana uyo wandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuuraya. Saka vana munongozivawo kuti kana vakura vana havarambi vachingotenderera pamusha, then vana vakati vakura ndo pavakabva vazotanga kufambawo vachitsvaka mabasa, then vakomana ava manje vakabva vachizopfurirana kuti vange vachienda kuSouth Africa. Vakati vaenda kuSouth Africa kuya, mwoyo wangu wakabva wazotanga kurwadza. Ndikabva ndati kwete, hazvigoni kuti vana vangu ava vange vachingoenda kuSouth Africa just like that. Ndikabva ndati vana vangu ava vari kufanira kuti vange vachiiswa muhari. Saka pose apa ndaiti kana paya pandinenge ndazvara, then ivo vamwene vangu vaizoti guvhu remwana paya parinenge radonha vaibva vazotora guvhu remwana zvekare nekuvhute rwemwana, vaibva vazotora mimwe mishonga, vaiti vatora mishonga iya vaibva vazoomesa rukuvhute rwemwana. Saka ndakabva ndazoenda pachuru paya ndokubva ndazonofukunura, ndikabva ndazotora hari iya iyo yataipota tichiisa rukuvhute rwuya ndokubva ndazodzoka. So ndakabva ndazotanga kushandisa rukuvhute rwuya, but ivo vakati kubva pauchatanga kushandisa rukuvhute irworwo unofanira kuti unge uchizorugarisa rwuri mumvura. Saka ndinopota ndichitochinja mvura pandinenge ndava kuona kuti mvura iya inenge yashata, ndinobva ndaichinja, ndobva ndazozanganisa nemishonga. Saka vana vangu ava vari kuSouth Africa ndakabva ndazovaitira mhiko. Saka ndo mhiko dzandakaitira vana vangu ndichida kuti vana vangu vasazochengeta mahure ekuSouth Africa zvekare nekudyirwa mari nemahure ekuSouth Africa. So mukoma vana vangu ivo vanotongoti vakawana mari vanobva vatumidzira mari yavo yose yavanenge vawana kuna amai vavo ndichitodhevelopa pamusha. Saka panguva yacho pandakaita zvinhu izvi mukoma ndainge ndisina kunyanya kutarisa kune zvainge zvichazoitika kumberi uko. Ndainge ndichingozviudza kuti ndainge ndichida kuti vana ava vange vachindivakira musha. Saka iko zvino musha takavaka, ndakapedza kuvaka, ende vana ava vanoramba vachingonditumidzira mari, but iko zvino manje ndava kudawo vazukuru. Vazukuru vari kuramba kubatika nekuda kwemhiko idzo dzacho dzandakaita. Saka ndichiuyawo pano ndiri kudawo kuti kana kuinewo avo vanokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichizorasa uroyi uhwu, because handichadi kuramba ndingori muroyi, because ndava kudawo vazukuru uye ndikuda kuti vana vangu vange vachibudirira muupenyu, but havakwanise kubudirira nekuda kwekuti inini ndakavasunga vana vangu ava. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Naimi zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo gogo ava mucomment section.
zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndina vamwe madzibaba avo vandinodanana navo. Ndiri kugarawo kunoku kuSouth Africa uye ndigere nemurume wangu. Saka mushure mekunge tauyawo kuno kuSouth Africa nekuda kwematambudziko avo atainge tichisangana nawo, then murume manje akabva azotanga kundimanikidza kuti tinge tichienda kumasowe, ende hatitomborina nguva yakareba kubva zvatakatanga kuenda kumasowe. Saka murume akati ongoramba achingondimanikidza kuti ndinge ndichienda naye kumasowe, ndokubva ndazongobvuma. So zvino ndakati ndabvuma paya mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kupfimbwa nevamwe madzibaba. Saka madzibaba ava vainge vachindipfimba, ndakabva ndatya kuti kana ndikaudza murume kwangu kuti pane vamwe madzibaba vari kundipfimba, zvimwe kuda anokwanisa kuzoti inini ndainge ndatogara ndichidanana navo madzibaba ava. So mukoma zvakakonzeresa kuti ndisazoudza murume wangu inhau yekuti ndine imwe friend yangu uyu ari kuBotswana. Saka iye akabva azouya kwandiri ndokubva azondiudza zvose izvo zvaainge ava kusangana nazvo mumarriage make. Saka patainge tichiri kuZim, iyewo nemurume wake vasati vaenda kuBotswana, ainge aine umwe murume uyo ainge akamupfimba. Saka akabva azoudza murume wake kuti painge paine umwe munhu ainge achimupfimba. So murume wake iye ainge ava kuti nekuda kwekuti vakabva vazosangana naye zvekare murume iyeye kuBotswana. Saka iye akabva azotanga kumutuka achiti, zvinoreva kutoti iwewe uchizoti tinofanira kuti tinge tichiuya kuno kuBotswana inhau yekutoti wainge uchitoziva kuti nechikomba chako muri kufanira kuti munge muchizongoramba muchienderera mberi nekudanana. Saka iniwo pandakazosangana nesituation yekuti ndainge ndopfimbwa namadzibaba ava, ndakabva ndatya kuti maybe murume anokwanisa kuzoti neniwo namadzibaba ava tine zvatiri kuronga, ndokubva ndanyarara ndichingokuvarira mumwoyo. Zvino zvakazoitika ndezvekuti madzibaba ava vakabva vazondipa munamato. At that time mwana wangu ainge achirwara, saka munamato uyu wavakandipa handizivi kuti ndo wakazokonzeresa kuti ndinge ndichivada here, because ndakangogeza nawo munamato iwoyo kwezuva rimwe chete. Zuva rinotevera mukoma, handidi kana kukunyeperai, ndainge ndava kutovafila zvekuti ndiri kubasa mukoma nache ndainge ndichingofunga nezvavo madzibaba ava. Hakuzosvika ndichizonzwa kuti panapa ndagumirwa manje. Saka ndakati ndazviudza kuti panapa ndava kutoenda kunozvibatsira hangu ndiri ndoga. Ndo pandakabva ndazoona vava kundifonera nevideo call vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichiitei. Ndakabva ndavaudza, ndo pandakabva ndatotanga kutodanana navo madzibaba. Zvino madzibaba ava manje vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kumba kwavo kuti vange vachizoyeresa mwana wangu. So ndakabva ndazotora mukana, sezvo murume wangu ainge asipo, ndokubva ndazoenda kumba kwavo. Saka vakabva vazondiudza kuti pamba pavo vainge vasisipo, vainge vatova kusowe ravo nekuti vainge vaine vanhu avo vavainge vachibatsira. So mukoma ndakabva ndazovatevera, because from his house kuenda kusowe ravo it is about 200 meters. Saka unongokrosa chimwe chiroad then wobva waita sekunge wava kutobuda mulocation medu uchitopinda mune chimwe chisango. Saka ndakabva ndazoenda kusowe kwavo. Ndichisvika kuya ndakabva ndatoona kutoti vainge vari voga. Ndikabva ndavabvunza kuti ko vanhu vava vainge vachibatsira vainge varipi, vakabva vati vainge vatopedzerana navo. Saka madzibaba ava vakabva vazoti ndinge ndichipfugama. Ndakati ndapfugama paya, ivo manje mukoma vakabva vazotanga kutenderera vachindinamatira kuzosvika vachizopfugamawo, but vakapfugama kumashure kwangu ndokubva vachizotanga kundibata, neniwo ndikabva ndangobvumawo kubatwa navo, ndokubva tazototanga kutosika bonde. Zvino mukoma takati tatanga kusika bonde kudaro ndokubva tazobatwa. Takabva tazobatwa neumwe murume, but naiyewo muprofita akati atibata. Madzibaba vaya vakabva vazomudza kuti vainge vachazomupa mari. Saka ndakabatwa mukoma ndichiita bonde nemuprofita iyeye tiri pasowe rake. Murume uyu akabva azobhadharwa, handizivi kuti vakazopanana mari. Zvino murume uyu ndakazosangana naye kuswera zuro, ati ainge achida kutaura neni. Akabva ati iye anozviziva kuti most of the times murume wangu anenge ari kubasa. Saka iye akati
ari kuda kuti ange achimboya kumba kwangu for only one night, then inini naye tinenge tisisina chikwereti. Zvino ndichiuya pano mukoma padare renyu, ndiri kutotsvakawo maadvices kubvawo kune vedare renyu kuti ndoita sei munhu uyu iye ari kuti ndine chikwereti chake, saka kana tikangogara tarara tose only once then chikwereti chechiya chinobva chatopera. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira ndorara naye here murume uyu, then ndobva ndangosiyana naye. Please vedare ndibatsireiwo, iniwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ari kuti inini ndinge ndichimubhadhara chikwereti hunge ndarara naye. Zviriko here izvozvo? Kana mushure mekunge marara mose obva ati wava futi nechimwe chikwereti changu, zvino muchazoita sei nhai vahanzvadzi? Asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Tiri kutsvakawo n'anga inozvigona because n'anga iyi yakatibatsira iyo yakasoshaika kudhara. Panguva yacho iyoyo tainge tisina kukwanisa kuti tinge tichidzokera kwairi n'anga iyi tinge tichinoitenda, but mukoma zvakaitika ipapo ndezvekudai: ndine imwe hanzvadzi yangu uyo ainge akaenda kuSouth Africa, saka akati aenda kuSouth Africa kuya, saka takabva tazonzwa kuti iye ainge ava kutsvaka baba, because isusu takatongokurawo tichitongorerwa nemadzisekuru tichigarawo kumusha kwaamai. Saka zvinhu zvokuti zvakabva zvazorwadza amai zvekare zvikabva zvatirwadzawo isusu kuti munhu pose apa paainge achitambudzika ari kuno, wai ainge asingambotsvaki baba, but kuzoenda kwaakazoita kuSouth Africa munhu manje ava kutanga kuzviudza kuti iye ava kuchida kutsvaka baba vake. Saka zvakatirwadza because mari yacho yaakashandisa achienda kuSouth Africa takatoita mudeme, but akabva atotiudza kuti pamari yake yekutanga, the first pay, ainge achida kutengera sekuru, nekuti panguva yacho iyoyo sekuru vanobereka baba vainge vachinzi vainge vachiri vapenyu, achiti ainge achida kuzoropafadzwa navo, saka aida kuvatengera suit zvekare negrocery. Mukoma haana kana kumbotenga suit iri cheap. At that time akatenga suit yeDH, ndo ende suit yacho yakavatengera yainge isiri suit ende suit yakavatengera yainge iri suit yainge ichidhura. Ndakabva ndaona amai vachiyeredza misodzi. Saka mukuzonotaura nagogo because gogo zven'anga izvi vanozvifarira. Saka takabva tazoenda kune imwe n'anga iyo yavainge vachiwirirana nayo. Takabva tazoenda kune imwe n'anga iyi ikabva yati yainge ichikwanisa kutigadzirira mishonga yekuti hanzvadzi yangu uyo ange achizombodzingwa basa, kana adzingwa basa ange achizorangarira uko kwaakabva. Saka takabva tazonzi hanzvadzi yedu uyu taisafanira kunetsana naye, taifanira kumumirira kuzosvika paya paainge achazodzoka. Kana azodzoka then taifanira kuti tinge tichizotora mari kumukumbira mari, uye vakabva vati taifanira kuti iye ange achizoya nedoro because vainge vachida kumugadzirira padoro, kuti paainge achazoenda kuna baba achinoona hama dzababa vange vachizomuramba nekuda kweurombe hwake. So mukoma ndo zvatakabva tazoita ipapo. Bhudhi takataura navo saka bhudhi takataura navo gore rose mune zvakanaka. Nanasekuru vainge vachitoiziva nyaya iyi, vakabva vati kwaari iwe uri kufanira kuti utange wauya kuno, then kana wauya kuno tobva tazoenda newe kuna baba vako. Akabva ati zvakanakai. Kunyange zvinhu zvacho mukoma zvakabva zvazotumidzirwa kwatiri kunoko, then ndokubva zvazochengetwa nagogo. Saka December yakazoti yasvika, then munhu ndokubva azouya. Paakauya manje sekuru vamwe vakabva vazoti vainge vachida kuti iye ange achivatengera doro rekuzomwa paChristmas. Saka akabva azouya nerimwe doro, so chidoro chacho chakaita kunge chiwine chinodhaka chinonzi chePalpel. Kubva ipapo sekuru ndo pavakatanga kunwa doro iroro rinonzi Palpel, vachiti rinodhaka zvisingaite apa rakachipa. Saka akauya nechi2 liters chePalpel. Akati auya nedoro riya ndokubva ndazomukumbira mari, akabva azondipa $2. Ndikabva ndazoenda nemari iyaiya
mushure mekunge ndashandisa dhola ndokubva ndazoenda nagogo nasekuru tikabva taenda kumba kwen'anga iyaya takasvika kuya ndokubva tagadzirirwa zvinhu zvedu. Pose apa kana mari yedare tainge tisina kana kumbobhadhara because tainge tisina kana mari yacho. Saka sekuru ava vakangoti kana zvinhu zvenyu zvazoita muri kufanira kuti pose apa tainge tisina kana kumbobhadhariswa mari yedare nekuda kwekuti tainge tisina kana mari yacho. Vakangoti kana zvenyu zvazoita then munozouya. So mukoma vakabva vazoti taifanira kuti tinge chitora chidhori. Saka ndine chimwe chidhori changu icho chandainge ndakambotengera mwana wangu. Saka chidhori ichocho ndo chandakabva ndazomubira ndokubva tazoenda nacho. Saka chidhori ichi vakabva vazochisungirira pabhodhoro riya redoro. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichizopinda musango usiku hwacho ihwohwo tobva tatsvaka panzvimbo pekuti pakaomarara panenge paine matombo tobva tadhiga. Vakati kana maona kuti gomba racho rinenge radzika then mobva mazoviga bhodhoro iri, chibhodhoro ichi chandasungirira chidhori ichi. Tikabva taita sekudaro uye zvekare tikabva tazokanda mari iya yadhora riya ndikabva ndazorikanda mumugomba muya ndokubva tafushira tikabva tadzoka zvedu. Mukomana akabva azonzi nana sekuru vainge vasingakwanise kuenda naye ndokubva aita nharo akabva aenda kuya akazobva kuya mukoma akakuvadziwa nekuti akati asvika kuya mishonga iya yainge yava kutotanga kutoshanda paari. Mukuzononwa doro akabva azotanga kutukana nababa ndokubva azorohwa nevamwe vana vababa ndokubva adzingwa. Saka paakadzoka haana kana kumbogara kwenguva refu nekuda kwekuti ainge achinyara kuti ainge adzingwa nababa ndokubva azodzokera kuSouth Africa. Zvino akati adzokera kuSouth Africa akabva azova munhu kwaye. Mukoma isuwo takabva tangokanganwa nezvavo gogo vaya ndokubva tatongoregedza kuenda kunovatenda zvekare nekuvabhadhara. Saka vakazoshayika. Mushure mekunge vashayika then bhudhi ava vakabva vazombosungwa because doro manwiro acho avanoriita vanonwa doro zvaizvo zvekuti pose pavanenge vari vanenge vachingoita noise. Hameno kuti maripots mangani abvako kuSouth Africa zvichingonzi kuno hanzvadzi yenyu yabayiwa nebanga. Zvinhu zvekutoti tatojairira but inini manje mukoma mwoyo wangu wava kurwadza ndikuda kuti tinge tichimusunungura. Ambuya ndakataura navo gogo vakabva vati ivo zvino munhu wacho akatiitira mhiko zvaakafa tichaita sei. Vakabva vati ivo havakwanise pari zvino kuti vange vachifamba neni ende vakabva vati iwewe unokwanisa kufamba uri woga because uyu ihanzvadzi yako yeropa. Mukoma ndiyo nyaya yawo iyi yatakaita. Saka mama havatozvizivi kuti izvi ndo zvatakaita. Vanogara vachingorwadziwa vachingochema kana vakangoudzwa kuti mwana wavo kuJoni uko abayiwa nebanga asungwa vanobva vatanga kuyeredza misodzi. Zvinobva zvandirwadza. Ndichiuyawo pano ndiri kutsvakawo mafoni numbers en'anga dzinokwanisa kutibatsira kuti tinge tichizosunungura mhiko idzi. Gogo ndakatombovabvunza kuti muchiri kuparangarira here pacho patakaenda tikanocherera chibhodhoro chedoro zvekare nedhola riya raainge akandipa but ivo vakati havacharangariri. Saka kusaziva kuti havangodi here kundiratidza but hameno zvimwe kudawo naivowo havachatorangariri because zvinhu izvi takazviita usiku. Hameno kana vachiri kurangarira kana kuti havacharangariri. Ndiyo secret yangu iyi mukoma. Hei vedane ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Saka vanhu vaya vatinoona vachidhakwa vachingonzi ichi ndo chidhakwa chekupedzisira. Zvimwe kuda munhu iyeye anenge akatogadzirwa. Asi please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava hanzi ndiri kutsvakawo mafoni numbers evanhu vanokwanisa kundibatsira.